Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHadzirare 263 pano pandorowa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kuseri nekuseri tichimatsudzura. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell, watofollow family, watove hama yedu. So ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikanisa Hadzirare musi watamuka tichitsudzura manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. I really appreciate you nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel. Ndatingopindei mucomment section titi woye tave ne150,000 subscribers. Inyasha dzaMwari kuita kwenyu, isupport yenyu. Vadikani update yandinayo, first update update yamadzibaba eshanduko. Ndine audio yamadzibaba eshanduko vachitsanangura zvakaitika kumwana wavo. Nezuro takaposta video tichiti mwana wamadzibaba eshanduko akabombiwa nebomba. So update iyi vangaitaura kuti ishuwa zvechokwadi nekuti vamwe vanhu ndakaposta update wamwana vanenge vachiti Hatirara anonyepa, but kana wakafollowa this YouTube channel hatirovei manyepo pano. So da kusiya muchinzwa audio, apedza kunzwa audio ndabva ndarova chipa wadzana chiri kutrenda mastreets esocial media. Ngati mbonzwei pamusoro yevana veZimbabwe kumativi mana enyika nevari diaspora, pamusoro muri sei kwamuri ikoko kuno kuwaiwa nyasha dziri kutichengeta. Ndasangana nemuyedzo usiku wapera. Ini nangu ndanga ndisipo paitika zvitiko chaitika ichi. Mukomana wangu mukuru anzwa noise yemapetrol bomb aridzwa akandwa mudining nomubedroom nomuspare nemukitchen. Saka paabuda panze akamira paveranda aona mudining matori nerimi remoto, kukitchen yakutobvira, bhinzi rakaunganidzwa kusaidi rakutobvira, ranga ichida kupurwa racho ranga rakutobvira futi. So ndopaadzoka kumuspare manga makarara vanen'ina vake kuti arescue vafana vadiki vakwanisa kuvaburitsa. Ndopaazowedzera kukuvara, but chandingotenda hangu Mwari ndechekuti ararama. Sezvo ake aita mavanga, ndingomuchira hake kumukomana mukuru ronda rakuvara pahuro apo. Riri kundityisa. Dai Mwari wangopindira, kana vana chiremba vangopindwa nemweya waMwari vatibatsirawo mumweya nemuzvokwadi, mwana wangu apora. Ndo mamiriro azvikaita pagraundi kumusha. So izvozvizvi ndiri kuzama kubatanidza kuti vanhu vabate kuenda naye kuna chiremba anobatsirwa izvozvi. Saka right now ndakangomirira kuti kana asvika kuna chiremba wacho kuri kudiwa chii chiri kufanira kuitwa. Ndatenda vana veZimbabwe nemunamato yedu yamuri kutipa. Ngatirambei takashinga, ndo zvinoita struggle. Ndingochemawo mhuri yangu ndo yakushungurudzwa, yashungurudzwa mhuri yangu kumusha. Ende zvinhu zvinoitika pane vana mukuru usipo zvinhu zvakaoma. Ende ndangokurudzira vana veZimbabwe kumativi mana enyika zvakuda kushinga nekubatana panguva yatiri. Nokuti ED nezvigananda zvake vanhu vakuda kuramba vaida kuponda vanhu kuti varambe vari papawa, kuda kudzorera vanhu kumashure. Zvino isusu ticharamba takashinga kusvika vatiuraya kana kuti ivo vafawo, ndokuti struggle iyoyo itopera. Haitomira struggle iyoyo kusvika zvanaka. Toda ngokutendai vana veZimbabwe nemunamato yamuri kutipa. Ndiyo kuita kuti nyasha dziwande kwatiri tirambe tichichengeteka pamusoro penyika. So ndoda ngokutendai vana veZimbabwe kwamuri mose nemunamato yamunotipa. Rambai muchitivhumbamira, rambai muchitipa munamato iyoyo. Vari kundifonera zvakanyanyisa. Ndaikumbira kuti mubate chief bureau wedu waMaitome, ndiwa munogona kukwanisa kunge muchicommunicate navo. Inini for security reasons handisi kukwanisa kucommunicate nemi vana veZimbabwe pari zvino, ndatenda. Next update ivideo rabuda nepawadzana apa pariri kutenderera zvichinzi wadzana yajamuka, vamwe vachiti geza hoye. So pavideo iri inini handisi kuda kunyepa kana kuwedzeredza. Vamwe vari kuti video ndere muna 2019 harisi recent video, hanzi pabhaizika ivideo yakudhara. Vamwe ndo vari kuti aiwa ivideo iri ndera manje. So vanhu vari kutaura zvakasiyana. Inoda kuti utaura zvaunofika mucomment section. Hana kumboti recent video, hana kumboti ivideo rakare. Ndikuda kungoti utaura zvaunofika mucomment section kuti boy here ivideo rarini wakaritarisa. Muri eZimbabwe wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. Toda kubuda mukuwadzana roundabout, tipa yamira pakati peroad iri kuvhara road nemajecha izvo right in front of me.
Can you imagine? Huh? Road is over from roundabout. It's a local man. It's